saizi zowaya apachi kwaino rugwaro rwa Timoti ndova norova vabereki handiti unofunga kana uchidayo unofunga ungakona kuzorova vabereki navanonza mudhara ndokanganisa ini shamwari unopurwa nemhaka yeko wapurwa nebenzi. Verenga 25 Matiyo mufananidzo wavasikana vane 10 vasikana 10 zvino vushe bwokudenga vakafananidzwa navasikana vane 10 vakafananidzwa navasikana vane 10 vakatora mwenje yavo vakatora mwenje vakabuda kundochingamidza chikomba. Vanhu vakanga vahwa kuti kunouya chikomba handiti inguva yekupedzisira vakanga vahwa kuti kunouya chikomba havana kuudzwa zvomwenje havana kuudzwa zveparafini vakangoziva zvemwenje koga vakachenjera vakatsvaka mwenje neparafini vakapeta mapenzi zvaingoti ngunduru netambo chikomba chavamo pfutidzai vakachenjera vashanu vakaenda mumba vaya voti vachitungidza chine ngozi chiya kana pasina yakoamba chadzima kuti uinde mumwe hakuchabviri nokuti mapenzi handitere. Amen. Iwo pano vamwe vanochengetai mutemo asi haachengeti tangobva pano haachengeti unomwa tabva pano haachengeti unorova vanhu tabva pano unovudza vanhu zigumara mai tabva ipo pano kureva kuti haachengeti chinhu ibenzi. Ukarura nemiwo kwaino haina voti tuka ndakutuka ndatizidumbura mai haina mbotaura zvinhu ndiri kutaura shoko rokuti hauvoni here kuti ushe bwokudenga haupuwani hauzvioni pano eno Mandiki navamwe vakaona musovi pane zvokudya here zvakati tibve pano nomusi wechitatu munhu unenge asvubuka pano nano mashoko anobweketwa pano gadzirai chikafu tisvike musi wechipiri muone zvinenge zvaita vamwe varume. Vakomana pane shoko rinorwadza kana munhu anzwa ngaite handite wakabasa zodii usazobasa ndambokuudzai kuti ndo zvataita takarega imamuregi makata sei kandi yakeyo munhu ngaazviti pachakwe asi ndiri murume here chaizvo ndakadai kuzvinyengera nemutirauzi handiri murume ndo zvakaita murume izvezvo. Ndapa shoko redu Number 2 vashanu vakanga vari mapenzi vashanu vakanga vari mapenzi vashanu vakanga vakachenjera nokuti mapenzi akatora mwenje mapenzi kubvira kundotendeuka asi kuzochengeta mirayiro apa hapana uri benzi. Zokorora Clemens todzokorora nokuti mapenzi akatora mwenje akasatora mafuta vakakangana kutora mafuta. Inoona mafuta iwe ndati zvooneta iwe zvinongopedza pamakuvaza ziso rinovuya iri tochi pano washanduka kana ipo pano tika ngiroziwe kuti timbofugama haputekimi chinokuitisa kuti pfutseka hauzivi Jesu chetinokumisira hauchizivi chaunoramba uchitamba hauchizivi nokuti wakamwa. Kwai musamwedo ndo panobva kusazidzora mukadzi womwe unonzwa musikana iwe nokuti mese hachanatsi kuona musikana iwe uyai pano uchidana musikana une ukadero ukadana wengwambi akadai unopazwa. Verenga pa4 asi vakachenjera vakatora mafuta kana munhu akanzwa shoko akarita wakachenjera ndiyona mafuta mumudziyo yavo vakatogadzirira zvose kunyange ndikafa nhasi nemwenje yavo zvomusarima handikoni kinda pano vanotovimba izvezvo pano. Ndakanzwa vamwe vaimba yange ari 61 kufa ndinei ndepiko ndati ameni amuziko kuenda
Unowanda mbotaura rimwe shoko kuti vazhinji vanoti mweya mutsvene hakuchina usikondiwe ndakivhangeri kwanga kusina chakanga chiriko zvaingoita sevhangeri kunemeresa vanhu vachangobvepi vachiti musamwedoro nomuromo handitere pano bepa ravapo panapa rakapurindiwa rikagadzirwa ndoro profita remene waiti kana muprofita akamira papa Jehovha wati makaita gwiti iko zvina vadero bepa roga ndo rinoti munhu kana achifamba zvisati zvakarurama kubvirewe rugare Amen. Rugare ndawa vakomana vachidzidzisa pamusoro pokufamba musafamba nevasingatendi handite ko munhu unondonyenga mukadzi usingapindi pataunjipa achindoda kuwana unomudi ino wakati ndoda kuwana ndimpinze muchechi ino wakampinza rukarolimiwo Amen. avasingati hame vazionera munhu usingavoni kuti zvaipa uri munhu ruzi mota yenda mudondo vamwe vati bawema vanoona kuti hamusati muchimwe oti aramba wakafaka ikoko inondoida ngako imwe tode kuzorega vakomana vati vanoda kumbovangirana handi ndizvo handitere namba 5 rugare uku kudzidzisa ndo kunamata handiti ndoziti kana munhu akanzi ndai kwamakuvaza kufamba pano napapapapaekera wotodayo unoenda kwamakuvaza saka titi vakomana kana mukangodzana koga hapati asi tambonzwe izvi tinoda kumbonzwe shoko kuti tichimuzvira here handiteri hatideri tiri vakarashwa here handiteri wanozviwaiwe verenga tione namba 5 rugare namba 5 yoti panamba 5 zvino chikomba chakati chichinonoka vakakotsira vose vakavata zvikaikudi pakati pousiku vakanzwa mheremhere chikomba chouya chononoka chouya vanga vakavata budai muchichingamidze ino ndo radumbi ng'ombe yarobwe ziso padhipi zvino vasikana vose vakamuka vose vakagadzira mwenje yavo mapenzi akati kuna vakachenjera tipewo mamwe mafuta yenyu tipewo mafuta kuti mwenje yedu yadzima zvikanzi kudi asi vakachenjera vakapindura vakati kwete zvimwe hangatikwanirisu mitose toda kuti endai henyu kuna vakatitengesera muzvitengere iko kuchitoro kunenge kwavharwa kusina basa Chigomba chotini unongosipa pfura ipapa nemati ipapa asi pane sako nemakaiko zvakadero zvishoma zvinoda kungogirisa mako 1 ndozvandanjireva kuti iwe hakuna taria vakadzi wambona wakatsikitsira zvawakaita hakuna vose vakadayo newe ndionodayo unotarirei tariraipeyo benjei kareva nemiwo varoma 1:25 pa25 40 avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari mira pane zvakavonekwa musazotambura nevhangeri vakomana vanoramba vachiderava vanotsinhanisa zvokwadi nenhema nemhaka yei vakadero avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki iye unokudzwa nokusingaperi-peri amen
haana mati Mwari, haana zvokwadi. Pano umwe usina zvokwadi kuti noenda kudenga, umwe une zvokwadi. Rugwaro anemiwo. Amen. Rugwaro anemiwo. Amen. Mukristu unovonekwa. Isi hatizi vaapostora isu. Kana munhu vachiti isi yedu inonzi postora church, inema hakuna church inonzi postora. Isu tiri makristu, vaapostora ndivaiva negumi navaviri. Kunyepa here? Ya. Hamuverengi. Isu tinonzi vakristu vavakadzi nemishanei neminda nezvipfuwo. Tine basa. Ng'ombe dzaindepi? Ziguma ramai uchipotuka mwana. Naye mimi mai munongoda zidembe uchituka mukadzi. Pamusoro peng'ombe. Pane dambudziko. Mazendo kumundari une pano chikoro chinodikanwa. Zvose uyai titemunamato. Ndezvako zvose. Makakomborerwa vakomana munokunda. Vane 12 vakanzi siyai mukadzi nemushane munda inochinga kunetsa chi. Kungofamba kuno kunetsa. Takambotumwe gokwe na bishop. Tikandeta mwedzi tiriyo. Takabveta matafu wansezi. Vakagara kutoramba kugara pache asi kumusha inogara paduri. Kuramba chose togara pakanaka. Ndikati eno tikasaenda kumusha taida kupata. Tikasaenda kumusha. Izo ndandotya baba kuti kuenda kumusha unondonyangadzwa. Saka Jesu akabona kuti hamungagoni. Siyai vakadzi nemisha neminda munditevere. Mundeta vabati vangu. Handindizve. Amen. Inesu vakomana munoremerwa. Asi chitsungai muchiwana vakadzi venyu chaivo. Handiti here? Yes. Une chaivo. Chikoro chedu chino ndechokudenga. Handiti here? Amen. Dzimwe kereke hadzisi dzokudenga. Handituki kerekeni, notuke zvoneta. Handiti here? Ya. Hatituki kereke. Nyange munowaniti achimazapura ari muno mazioni. Tinoreva tsika dzokubata nadzo dzokureva nhema. Kurevera zvokwadi chi? Nhema. Wati kana kereke ichingoti nyange ichinzi navaprofita. Ndokunovangira vamwe vakaita sematenzi. Ndobva wati mai venyu ndimai vomudzimai, mai vomurume wenyu unorohwa. Tewe mai ko vari pamutauri havanzi vanorohwa nemazvo. Saka pakabuda murume wako ndokuna mai vanorohwa. Iwe ameni ini pamba pamai aina ndichadi kuzotsikapo zvachose. Ya. Ineni seni chiororo ndinokudzinga. Achindai kumusha kwenyu. Ine wese webenzi kana warenga nditameni bebado. Waramba vabereki. Nemhaka muprofita wei nema idzai kana munhu akaprofita mugare pasi kuti ndezvamwari opandika sandire munombaona kuti hapana munhu unongosandiri ukopini bodo hapa mweya wakanga wakura uchikura uchipesanisa vanhu pamusoro. Rugare varoora. Nai vangu. Kana muchida kuenda kudenga, siyai tsika yeyo. Kuti mai vomurume vanorohwa. Kana ogerena navamwene vanorohwa ndova kunext door. Haikona meko. Kuti vangaro vashindira. Unoona makore 60. Nokuti ulibenzi kumusha kwomukadzi. Ufambe naye deka rake. Handisi bambo kuti regai zvakade mukandinga bambo zibenzi rakade. Zingaite kure. Nokuti wakawane benzi. Nyengeterai muwanira naye vamatongo. Handite vaireva kuti vanozivana kuti mushaungana wakanaka. Dzimwe mhutse dzinoputse misha yadzo kuputsa misha yevabereki. Kana wawanikwa unotichiwo mugere pasioni pano vamwe nyangwe hosha hadi kubata nyange kudzana. Ngoda sai.
Jama. Ukarwani miwo? Amen. Rukale? Amen. Iwo unotamba papa utali mukadzi wako. Utali yawo omwe. Akuma gazi yari notamba ko wako. Irwana wako ti paye maka mirirei. Yange shindo tongwa kuwa karabwa kwa mtale uko. Ngaindo tongwa. Kungadaza hii. No, amakumbo anga sazimba no kungomira. Kana muna tida Europa liyo famba. Yes. Ngakumba ne chembelezo. Gose ndachi bona tida hanye. Hani pande payo. Etani jola. Eba jola hai. Ezokwani. Bana vanhu. Osungwa hapo wezoro rako. Pasandero ngoti indiri wa 1961 migara muri wani. I would have loved pizza, man. Kale. Yati mashoka mangwana nano, ajiti amadekwa nano. Ya. Etinoda kutaura kuti zvinokumburani. Yati zvinokumbura murume, ajiti. Vamwe varume havagoni kupupura. Asi zvokwadi une bundu. Naye uyu. Kutode zita rakanaka kunzi Sicilia. Ena atonzi chimbwa mpengo. Nori ngatova zita rako. Ungakundwa namapostoro akwa marangi. Ha? Mapostoro akwa marangi. Amarangi akuna choza alima. Unokashiti chikoro cha vana kwedera pedo nokuvasi mukadzi vachiti vanhukadzi novavo vose vaimbe handite vachiketa mukadzi unemba kuimba kune basa inokunyarara kune basa hati kunyarara zvakaita somunhu wakafa mukadzi kana afa kwati makiremens unowirwa ne Hakuna. Rukare vanebiwo rukare hatinoti mungwari vakomana vasina kuwana avakatowira morega zvakadii Sinoti Zioni ridini rikure Zioni ridini rikure handite Zioni rinofana kukura vanasikana nyanzvi dzokudzana asi vanowanikwa nezvidhakwa vashawa varume asi muchingovapa peveve kuno vari kwanyika kurwara vekoko mashoko edu vakuruwe tati tinorega zvichakamira sezvizvizvi nyange ukaramba uchidhovora auindi ati ene mamuchinditendera ndaingotanga chiti right iwe uyai papa ndakuudzai azvitenderi imunoti azvitenderi taitsvaka zvidhuvuro zvavarume vari pana taiti wengana nangana muri 6 itai vanhu maraini mukurova vanhu vose kuti vaende kudenga asi pano shoko Jesu oti musavarova regai handivadi kai zvine mhaka yekuti sezvavaramba vachiita zvakaipa ndakavaisa kunani kuna Satani handiti vanhu vamwe vakaiswa kuna Satani pano nyange akaparidzirwa hatendevuki achingobva pano haambotauri muzhira kuti asi shoko randahwariya randigozhira hapaya nyama yanga yakawanda unotaura zvenyama taura zveshoko ndo rarakawanda pano Yes. gara Pakaipa.